andikwanise kutoti ndipedze gore ranga risingafana kutodi kutopera ndisati ndatofa ndifana kunge ndatofa saka zvinhu zvaigara zvindinetsa ndichiramba ndichifamba chete mumaprofita ndichipiwa munamato ndichidii hapana pandaimira bhozi ndaitosvika kuti ndakamira asi pese pandaifamba pese ndaingonzwa kuti mumwe profita anokundodii iwo ane makore mangani iyoyo ndomudza kuti ino zvinawo ndane 28 nonzi sheringa kuti wasarwa makore mangani kuti ufe uri kuzviziva here kuti mudzinza menyu muri kufa varume vane ma32 years fanike kuvakomana imimi ndikati ichokwadi zviri kutaurika kukawanda saiko zvino kwasara mangani ino zvino kwasara tongoti 3 years rechi4 racho ndiri kutodi ndiriwatiwo zvino muri 29 ndi 28 ndopandiri saka kwangosara tongoti 4 but richinhingira chatiriverengi saka zvinhu zvaindinetsa kusozvikirwa baba pavakauyawo ndakazati ano baba ndonyaya iri kutaurwa kunoko ini ndaneta ndatochazoa ndeitawo sei zvakangooma munhu kuti ungorarama uchingonzi wewe ndiwe wapachijana saka mukufamba ukwatei tichiita jare tinobata zvakawanda dzimba penyu pane mupurwa pane nyoka pane chikari chine jira dzvuku jira dema saka ndo zvandikatsanangurira baba ndakati ano baba inozvikana kunatasa munhu amwe yatiri kuona kunoko andakana mari. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.